manheru akanaka edzinonhau dzekwadoka dzichiverengwa nevakuru vadzo. Harare. Mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vaRobert Gabriel Mugabe nhasi vawanikwa vasina kupfeka sutu, izvo zvashamisa veruzhinji. Vati ivo vari panguva yekupakurira vavengi swaga kuti vazive kuti ivo pachezvavo vanhu vakuru. Zvisinei, panguva yacho vachinotimba vanga vakapfekawo bandana kuti zvityise, vachipa spichi muparamende umu mavati nhasi iCivics Day yehurumende. Zvinonzi ivo vachinotimba vapihwawo mukombe wekugona anza pabvunzwa kunzi vaverenge pakati irregular ivo ndokuti irekeni. Chimwe chidhakwa mumusha weGlenview chanetsa mumabhawa eKanzuru nenyaya yekupedzera vamwe wawa. Vanomirira Chibuku Breweries vati havasi kukwanisa kudhirivhara doro zvachose nekuda kweshasha iyi kusvika anamirirwa zvigadziko zvake kumba kwake nekuti mukuwanikwa kwake mubhawa munokonzeresa hovhiyo. Mumwe mugari wemuHarare mumusha weMbare wabirwa nhasi namatsotsi ndokunomhangara kumatsotsi achifunga kuti ainge omhangara kukamba yemapurisa apo aona chikwangwari chakanzi polisi. Zvinonzi abvisiswa zviuru zvamadhora kuti vatange kuongorora nyaya yake, asi mumwe mugari wemuMbare imo makati chenjerei amutipa ndokuzomudza chokwadi kuti ainge omhanyingara nyaya dzake kumatsotsi kuti vawane mari yekuraramisa nayo. Vakuru vanoonana nezvemafirimu munyika dzemuAfrica vati ivo vafara zvikuru apo veZollywood inomirira mafirimu muZimbabwe yapihwa mukombe wekuburitsa matrailer anosiya vanhu vaine nzara yekuda kuziva chaitika mumamuvhi kwenguva yakareba. Uyezve trailer yakwanisa kuita number 1 ndeyemuvhi inonzi Bloodsuckers, iyo yatinonzwa kuti yakasobuda kudhara, asi dambudziko nderekuti hatisati tawana DVD rimwe zvaro. Kuda pamwe nedzimwe nguva ingano dzana tsuro nagudo. VeNollywood ndivo vazopihwawo mukombe wekugona kushaura zvinobhovhora nzeve mukutaura kuno nhamba yevanorwara muzvipatara nenzeve yawanda. Saka kuti chirwere ichi chidzivirirwe, vanhu ngavagare vane maremote control mumaoko mavo. Gapu wechikwata chebhora chemaWarriors Benjani Mwariwaru nhasi aramba kutamba mutambo wenhabvu nekuti musikana wake atadza kuuya kuzomuona achitamba mushure mekunge asiwa nendege achipoda-poda. Zvinonzi Mwariwaru atoita stress zvekutoendeswa kuchipatara chemapenzi. Kutaura kuno ari kungokwanisa kutaura zita remusikana wake ratisiri kukwanisa kutaura padzinongo. Chikwata cherelay team yeJamaica chekumhanya chichidambura ndiro yepasi rino rose yatinoti world record chinosanganisira ana Usain Bolt nhasi chakundwa nechikwata cheZimbabwe, izvo zvaita kuti vekunze uko vabvise masangisheni kuti vatange kutsvaga ushamwari vawanewo kubuda shine nekushamwaridzana nenyanzvi. Dambudziko razongoitika chete nderekuti vamwe havana kuzodawo kupa vamwe chimuti chekuti vapedzise resi. Munyaya dzeweather, vanobata-bata nhasi vabhururuka vakananga kumwedzi kunogudubudza vakandopindura zvisikwa zvaMwari kuti vawanewo zuva, izvo zvaita kuti murandani mugoche zvekwaMichael Chanai zvekuti kutaura kuno vanhu vari kutofamba vakabatirana firiji. Ukuwo kuAfrica kwatonhora zvekuti vamwe vakutofamba vaine mbaura mumabhegi mavo. Naidzo nhau dzatakwanisa kupa tinomirira pamwe.